saka imimi tipei nyaya yenyu pamusoro yemagishe nedare rese rakateera musi wa14 February ndakafonerwa naamai vandoshanda navo zvikanzi amai tinashe muri kupi ndikati ndakutosvika paEcobank ndakuda kutosvika zvikanzi fambai makamirwa nanenzi kudaro amai avo zveshuwa ndikasvika mubasa ndobva ndavaona vakagara mukicheni ndobva vandikwazisa mana ndokwazisa makadii ndikatiaizvavo zvikanzi tete ndine nyaya yandinayo yandoda kukuudzai ndikati zvikandoitaurira munomu here ndikati aiwa munomu vanhu vakutoita se vari kutopinda ndikati budei ndobva tabuda paiti amai Tulani ndobva wati tete muroora wenyu ari kudanana nemurume wangu ndakafonerwa namurei wakaini kuri kumanheru vakanditi amai Tulani mudzimai wangu ndakushungurudza kwenguva yakareba ndichikurova nyaya iyi yandakakurovera yemari ye750 yakadyiwa namai Bhibhiti ndaidanana navo kubva netsai achiripo munoziva ndakamboita kakunyarara so zvikanzi tete nyaya ndikutaura handisi kunyenya amai Bhibhiti vakatombofonerwa namurei wakaini ndakagara navo pasofa amai Bhibhiti vakandaira foni vakati halo murei waasawiri ndina adzimai venyu pano ava amai Bhibhiti andibva wakata foni amai Tulani vakachema vakati tete muroora wenyu ndaimutadzirei inini ndakamuvhikirira zvinhu zvakawanda anodanana naAlbert nemhara vakaenda kulogical motor zvikanzi vanodanana futi nakaka ndobva ndamboona tikati kaka ndiani zvikanzi wokumachina izvozvi kutaura kuno kuchibage chaari kutodya bhagidhi rechibage raari kudya ndinakamupa ndozvakataurwa naka kuenda mberi inini handina mashoko akawanda ndinokwanisa kutaura ndeyekuti inini ndakazofonerwa nemunin'ina achinditi mukoma ndine nhau yangu yandoda kuti nditaure saka nhau iyi ndiendeserewo kudare mozondipawo nguva yekuti inini nditese nditaure nyaya dzangu dzandiunitsana nemukadzi saka ndakazouya ndakasokuta Ini mune zvomuda kutaura here asati ataura? Ndoda kutaurawo pamusoro yekare. Musi uri kutaurwa kunzi wakafona amai ava vaenda kubasa kwomunin'ina wangu. Inini foni yangu ndakafonerwa. Ndafonerwa ndakatorohwa nehana. Waifonerwa nani? Ndakafonerwa nemunin'ina wangu. Ndakatorohwa nehana. Pachiridzwa mhere. Ndakatofunga kuti pamwe pafiwa. Ndobva ndabvunzwa kuti chiko chiri kuitika pafoni apo. Ndokubva zvanzi nemunin'ina wangu ndiye akandidaira akati amai Tulani vari pano ndo vari kuchema kudai vane nyaya dzavaroda kutaura ndobva ndavati ava amai Tulani avo vachichema vari pafoni ndikati iwe chinyarara mari inopera mufoni utiudze kuti zvii zviri kuitika kana uringochema hatisi kuzoti zvii zviri kuitika ndobva akazonyarara amai Tulani avo ndobva vati tete muroora wenyu ndasingazoti muroyi ndakati ko chii zvakanzi kumba kwedu kwangu ine 750 hanzi pakatengeswa zvidhina here nemombe kusvika mariyo yakwana 750 saka hanzi mari yenge iri kumba mari yakadyiwa nemuroora wenyama iBhibhiti inini kukiya madho ndichienda kubasa inhamo muroora wenyu wendiita zvakadaro inini ndobva ndabvunza nemuromo wangu ndakati saka nyaya iyi isu satigone kuitaura tirana atete murume wacho baba vabonhani vari kuzviziva here nekuti mangwana zvinotipandukira zvakanzi vakapindura vakati vatotaura nani nehanzvadzi yangu vakatomuudza nyaya idzodzo kuti mukadzi wenyu akadya mari yangu chichi inino ndomaziro handingazoti ndizivo nyaya iyoyo ndinogara kuno kumusha ndokuzoziva kwandingaitawo maiudzwa neuyu ehe naiyoyo pafoni zvakanaka sabhuku tisati taenda kwavari au tichapedzisira navo pamusoro yeheadman euyu mama pamusoro yechishu tinokugashirai zvikuru sekretari chairman pamusoro nevanhu mese muri pano pamusoro ya inini nyaya iyi ndanga ndisingazive kuti mukati memusha mune nyaya yakadaro makange muri muna machi taenda kumusangano kwaRusike gumbo rangu raindirwadza
ndakaenda nebhazi kuseni ndobva ndamirira bhazi ndakakwirira bhazi paporisi bhazi rakanga rakazara ndapinda mubhazi pane vanhu vakanga vachida kuburukira pagiraundi saka ndichingopinda pakasimuka vamwe baba pasiti rakapirwa gotsi nadhiraivha rekutanga ndopandakasvogara handina kuziva kuti amai ava varimo mubhazi ndagara kudaro rasvika pagiraundi vanhu vaburuka ndakazongonzwa kumusana kwangu ndichinzi ai kwe ndobva ndacheuka ndobva ndaona ndiani ndamaitirani taakutoseka pai wauya sahwira chichi akundibvunza mvura iri kunaya here aiwa tiri kupindurana pai zvakanaka asi kuti handitaurire kuti pane nyaya yakadai aiwa haana kutaura bhazi kwakandengwa tasvika kumba ini ndadzika pamba pangu tatodya sadza remanheru saka taakutandara zvangu ndirumba mangu nemurume wangu ndakanzwa pagedhi kuchema ndobva ndataura kuna baba ndakati panze apa pane munhu anenge ari kuchema izwi iri rinenge riri kupinda muno tiri kutaura tiri mumba kuti ndisumuka negumbo rangu raindirwadza saka ndaangodai sodho kuti ndione ndobva ndaona pari kuuya ambuya mudzimai wasekuru ava ndiye ana amai ava amai ava vaichema zvechokwadi vakasvogara pafuranda havana kupinda mumba ambuya ndo vakapinda mumba ndakaita ndofunga 3 times amaitirani zvanyanyoita sei kupinda mumba aingochema amaitirani pindai kani aingochema akazopinda anyarara ndobva asvogara pasofa takagarisana fana zvandakaita nadzvanga anyarara kudaro ndakati kweiwewe zvaita sei munhu ari kubva kuharare nhasi zvikanzi ndarohwa nani nababa waturani ko waroverwei zvikanzi ndaroverwa nyaya yambuya venyu ndikati vaita sei zvikanzi vari kudanana nani nababa waturani ndikati wakazviziva sei zvikanzi zvakaitika ndizvekuti pabasa pandiri kushanda ndakatsvagirwa naambuya venyu pabasa ipapo hapabvumirwe munhu kupinda panotogara security guard pagedhi saka zvadaro uyo akambopashanda pabasa ipapo paakanditsvagira saka anobvumirwa kuita sei kupinda saka akavhurirwa gedhi nagadhi ndokubva apinda hanzi apinda takasvogara pabhenji pamwe chete hanzi taakutokwazisana paye chinguva hanzi foni yaambuya ichibva yaringa hanzi yaringa kudaro ndokubva vati halo ndobva ndanzwa izwi remurume wangu ndikati ndibaba waturana hanzi ndokubva ambuya vai vati sahwira uri sei izvezvi ndinotori naamaiturani hanzi ndobva vakata foni hanzi vadaro hanzi ndopandakavabvunza ndakati ko makurumidzirei kukata foni munhu asati apedza kutaura zvikanzi ambuya vaiva kungotsenga mukati zvikanzi izvozvi zvitarisai mbonje yandinaye ndobva ndatora foni yangu bva ndalaita ndikaona ainge aine kapundu kakadai so achiti ndatemwa nechidhina asi ndapunzikira pasi ndikati zvawapunzikira pasi wazoita sei zvikanzi ndichingonzwa kungotsikirirwa ndichirohwa ndichidii ndikati ndikati manje nyaya yako kai yawaitwa iyi haitongwe nemasabhuku yatoo police case kana uchida tishedze mapurisa zvikanzi ezvinezvi ndakutozvifunga kutoti aiwa kutombomusungisa kuri nani ndikati zvikanzi mazuva ese pandinowira anenge achingondirova achingondishungurudza saka inini ndaneta asi amai chikondo inini ndinoda kuita sei kuenda kuvana vangu mwoyo uyo kunzi mapurisa waramba akunzwi murume wake tsitsi zvikanzi ndiri kuda kuenda kuvana vangu ndakati anonokurova kafuti chirara wozoenda mangwana kuseni zvikanzi aiwa ndakati aiwa kani amaitirani rarai ndokubva hati akwete
ndikuda kudzokera kupi kuvana vangu ndobva angoendawo kumba kwake. Ndomazinda andakazoito atouya nambuya vangu ava. Hatimainzwa matsangamire nyaya iya. Yaane ine new twist. Kanzira takaita paipa nezvayayo zviri manje. Yatisiyane kuti Sabhuku vanga vasipo unofunga. Ava vanga vasipo. Yaita new twist. Saka imimi manzwa zvataurwa nevanhu vese ava. Kune zvamungagona kutaura kuti nhasi varipo ava ndivo makaonana navo, ava makanovaona Sabhuku amene mune ungauriwo pane kuzwa kwamaita zvakatowandisa handisingati amaitikuda kuti mutikonguwa nemutaura ndiyo inguva yacho inini ndikubatikana nekunyeperwa ndikuitwa naEverino. Everino uyu munhu mukuru seri kwandiri, but ngaadzidze kutaura chokwadi achiti inini ndiri mumwana mudiki. Da kuti mundipe nguva nditaure. Inini ndiye akandedza pabasa pako. Zveshuwa muroro wake shamwari yanga iri shamwari yangu panguva yacho. Ini ndaitoenda kwandaienda kumashops achibva ndidedza Saturday sure 14 February nofunga dhitiro ndakataura pandakauya. Akanditi maitulani muri kuzviziva here zvikuitwa naasa venyu kumusha. Ndikati vari kuitei? Zvikanzi asaro yenyu vakudanana nemhara. Ndikati nemhara upi? Zvikanzi nemhara ukwadzvanga apa nemhara muzukuru. Handiti ndikati ini handina chandiri kuziva ini. Sauro rangu haasi tambonditaurira nyaya iyi. Zvadaro Everino uyu akanditaurira akati maibhibhidho havana marambiro ekuti vari kudanana nemhara nokuti isisu pane munhu akavatora mavhidhiyo nditori nawo. Pane munhu akavatora mavhidhiyo kunotoni wakaita 4 days vari kunotoni. Ndikati inini handizvizivi kuti maibhibhidho akudanana nemhara ende inini handisandambowaona nokuti inini ndiri kuno kuHarare handisi kuona kuti maibhibhidho vari kuitei kumusha. Akati havasi kudanana mureu wakaini, havasi kudanana nemhara chete, vari kudanana namureu wakaini futi. Zveshuwa zvakuti ndakachema, shuwa ndakachema, ndakabereka kamwana kemurungu. Ndikati maibhibhidho havangandidaro, vangagodanana namureva pakudii? Havandinzwire tsitsi here? Ndiwo vakanditsvagira basa here kuti ndishande kunoku. Nhasi udana namureva wakaini pakudii? Ndikati zvamukutaura zvinogona zviri zvechokwadi nokuti kumba kwangu ne$700. Pakuti 700 kwete kuti 50 iri kutaura $700 yanga iri kumba uko. But mari payaigara handichaiona. Saka zvikuru kuti zvamati kuzoti muroro nyaudana namurewa. Saka ndiye akadya mari. Everino akati ndivo akadya. Zvokunzi inini ndakataura kuti nemhara kaka ndoda kutaura chikoro pamberi paMwari handizvizive kana zvekuti mureu wakaini handizvizive. Munhu ukataura chokwadi Mwari anokusunungura. Handitsitsiriwe nenyaya pano kuti hanzi munditi hanzi ini ndataura nyaya dzekundinyephera. Imi matotona ndakataura nemi kupini? Ndinofona namba dzenyu. Tarisai kuno mukavatarisa mako wavhundukira manje. Handisi kuvhunza wada kundigumbura munoziva ka? Ingwai zvandiri kuvhunza ika. Itererai. Kuno ndokwamunotaura mukaita mamwe chidzira asirizvo. Zvaunge mukumba manje. Pandarika pana. Pamusoro maita tende ndakataura nemi pafoni rini. Ndichitaura nemi nyaya yakabva kunani. Imi mukudi kutaura munina indi yakabudisa nyaya iyi. Sei mukudi kumutaura munina venyu maita tende? Imi makataura nawo era. Handina kutaura nawo, ndotaura nawo kupi? Pafoni hamuna kutaura nawo. Handina kutaura nawo, iye ndiye akafona. Akati maita nyaya iyi ndawaudza asi vari kundichemera pano pabasa. Iye Everino ndiye akataura achivafonerawo. Ndikati inini maibhibhidho ndikunovabvunza. Zveshuwa ndakadzokera kubasa. Ndikafonera mureu wakaini. Ndikati inini mureu wakadyiwa mari. Mureu akati mari ndakadyiwa. Unonyanya kuteerera makuhwa. Waudzwa nani? Panguva iyi handamboti ndiye Everino. Maibhibhidho ndikavafonera. Maibhibhidho wakati maitirani nyaya yekunyeba iyi. Nokuti wana Everino wakabvira kare wachida kundidzinga muno wachiti inini ndakasungisa netsai. Kwete kutaura hanzi inini ndakataura nyaya iyoyo. Kuda kuti nemhara andivenge. Nemhara anondivenga ndakakura muno mamagadzo inini ndisina mbovengana nemhara ndotaura nyaya dzekunyeba nokuti mashaya uboho. Inini muupenyu hwangu handizive kuita foni yeye. Foni yangu ndiyo ndinorarama naye. Ndinotora mavhidhiyo inini kunotona handizive kunonzi kunotoni pandiri panapa. Ndinonzi ndoenda kunotoni. Mai ndaikubira kuti musikame. Handikubatikana muchabairo. Ngotererai ka.
Ndokuti zvezvi nyaya dzamunotaura dzimwe dzaiti dzamunobata hadzina kutaurika apa. Dzipi nyaya Kuteerera mavhidhiyo neine tikutaura mateerera zvataurwa naasabhuku here zvataurwa nevava amene kana ndisina kukanganisa kunzwa ndo zvamakuita izvi kaizvi mukuda kuonesa vanhu vhesheni imwe aimarega kuonesa vanhu vhesheni ingoitai kuti munangane nenyaya yaZaire ndaikumbira kuti musaonerwe zviri kuseri handiti taurai mupindure ava zvavataura vataura zviri kuseri imotaurawo kuti ini pandoziva ndepakati nepakati nekuti kuenda pabasa pemunhu akaenda pabasa pemumwe ndiani ndakatoenda pabasa akatondidedza ndichitoenda kumashopu unotenga chingwa makadedzwa nefoni kana nemuromo ndiye akandidedza kuti maiturani muharare ukanza kuti maiturani unofunga kuti ndiani akudedza muharare ndiani anotiziva ndiye akandidedza ana kutidedza here pabasa regaida kundita kubenzi panei ndonditsitsira nenyaya kuti avari kunokopa mukana votaura kutaura vachiona ndinoziva chinhu chinoshande chinoitika ngechekudai mukagumburisana seri kwejura uyu mura iripo pa hamuna kugumburisana nendare pedzai hasha dzenyiyo mobva mwaya kuno kumwapombonoka seshinda motaura makasununguka nokuti ukataura wakagumbuka hauzotauri zvese zvouri kufunga zviri kunetsa mhana mako you at home wakagumburisana naye hasi changamiri haukudare wachangamire pa kumapindu kwenyu siya mambo tikibvarira seri kwedhoo moti tichava kutora ndakudai moya muri imwimwi munobatsirika ndofunga nyaya yakagarirwa panapa last time ndimwe ndandiri kutaura kuti kusarai nababa kumba amen mwakukusana here oradioka zvako kwandiri kuita kwaka kuri kuedza kukuyananisai kuti sababa namai munofanirwa kuti muregererane upenyu hwenyu huenda mberi mochengeta mhuri yenyu zvakanaka tiri kuita apa nyaya iri apa takaitaura last time kuti nyaya iyi ngeyemakuhwa ndikazvitaura anhu akaseka panapa chiti ichaita mateterwana tsvena yeusiku ichazikana waita here ndakataura last time ndaita kunga ndiri kuprofita ndikapa mufananidzo wachakamira panapa ari panapa naanawo mumbamu umwe akandobuda pakati pousiku akangomesa parwadzi mangwana kubvunza zvinozi ameno asi waita uripo ndo zvapa izvi murume wenyu uri pimi murume wangu akapfeka aya ndiani wenyaya ava iyambesiyana aya ndisisi uyu nerimwe divi muroora munin'ina wemukadzi wehanzvadzi yangu wokutanga ndakupaza futi changamirira kutaura imi kutaura tisawanze maimotion kubatsirai regai mubatsirwe panapa tataura pekutanga panapa kwai kubatsirwa kuti mudzokere muchiyanana hatiti ine tinegadzirisa sei iwo makuita wachiwadi kuya wachizvidaira kuti wakadanana dare ronyarara imimi mataura mese muri 4 apa hapana asina kutaura mauya kuzoenzaniswa panapa saka chisiyai dare ritase ritaure makanga muchiine shungu dzakadai idzi manje dzinogadzirisika sei zvakatoitika ambuya zvakapfuura makarohwa nemurume mari yemwakanga muchiziya yadyiwa neriya yadyiwa uko mari iyoyo makaiona mumba menyu kana makagara zvakanaka mwakagara zvakanaka mumba hamuna kugara zvakanaka nokuti murume uyo akutonditi hanzi ndakaudza everini saka everini iyeyu imba yangu akandiparadzira ndoda kutaura zvinhu zvekunyepa imbonyararai mwataura ndichimupawo mukana hainamuzokubatikani mataura takupai mukana chitipewa mukana wekuti titaure nemi ndoti nyaya cheiguke tikati iri kutaura yotaura hatizwani ende nyaya chaiperi pamwe zvinozotoita kunga ndakutopopotedzana ichidotogadzirisana kuti zvidii zvinambeze zvakanaka kazhinji kacho munhu ukanga uri kutaurisa maningi kana ushaisa umwe mukana wekutaura unonga uine zvauri kuvhara zvisabuda pachena munozviziva
munyari mumba chaimo ukaona mukadzi achiti yeye murume achinyarara pane zvaari kuvhara. Anyari baba umba ukazwa achiti yeye kuvhiringe mukadzi pane zvaari kuvhara kuseri kuti mukadzi wangu asadini. Ndo zviri apa izvi. Rekerai dare ritsvake nyaya ribate pane mhosva ripagadzirisa. Kadaro munenge magona. Kugara kwemwaita kumabasa kwenyuko kana kwemunoita munombofambirana here? Kwete mama. Hamuna amufambirani? Ana mai dambudziko riri pemuri ngerekuti mukanwa menyu mwakaumburukwa nekadembo kanongonuhwira munhu wese wese. Hamukwanisi kutarisa upenyu hwako munhu. Munode kurarama neupenyu hwomwe munhu mukasataura ngezvanhingi upenyu hwenyu hwakufambiri zvakanaka. Which is not good. Zvinhu zvakaoma kuti munhu zuva rinobuda richidoka usina chawaita pamba pako uri mukati mwemasoko. Masoko acho haana acho anokubatsira, anokuputsire musha wako, anokutarisa kuwirana nawamwe vanhu maraini. Munganditaurira here kuti pakutaurika kwaitike makuhwa iwowawo dare rakanga risiripo, pakutaurika kwaitike makuhwa iwowawo pakati penyu muri vaviri nouyo wechitatu, benefit yemwakabenefita ndeipi yemunonongedza mukati mwopenyu hwenyu kuti panyaya dzetaitaura ndakabudise ichi. Budise dambudziko. Muchapumhana uroyi hwomusina. Muchatsvagirana uroyi hwomusina. Muchakonzerese zvakawanda zvemusina mukati mwoupenyu hwenyu. Mwatoisirana ka natural hatred ngekuti kungosangana chete umwe watopfire mate, umwe kuona patsika tsoka yeumwe haachatopindi ndipo. Zvisiri izvo zvinofanira kunga zvichiitika. Chikonzero ngechei? Uyo umwe mukadzi mutsvuku yauripi? Hana kuuyo ndiye handisi kuzoti ari gay. Vanhu vaMwari, garai mudzimba dzenyu. Kunyange rinyari dongo. Mune maspider, tsvake mutsvarofu mhepo mhenguva dzinenge dziri kufamba. Waridzai maponde, sakire machirapo, tsono yako, uwe neshinda yako, swera muchiita manhunge tunge. Zvanetsa wotore piro, tsamire piro, rinonga riri kufamba zuva. Takazvitaura last time mune mhuri dzamuinadzo, namba yepamba penyu kutamba mwega hamunokwana. Mode kuwedzera nepa next door kuti munase kuona kuti mwatamba here. Ini mhuri yangu tinotamba tichiputa izvo. Tisina umwe munhu. Chinokundikana chinyi. Imi itai zvamwakaroorerwa. Itai zvamunowirirana murume wenyu. Chinyararire. Imimi kana musina murume wenyu akashayika, murume wenyu makaparadzana naye, itai zvemba yamakasiyirwa nemurume wenyu pamuri ipapo mega. Siyana nezvomwe munhu. Teramira imwe. Mukanenga ndakupewa mukana, ndambomisa here muchitaura. Vhuraiwa mavhuriro ndakaita nzedza. Ndoti zvinhu zviite zvakanaka. Mune laki yekuti kufemerwa kwenyu kwekuye mudare. Dai makade kuzvipedza muri mwega wako umwe ari mugeri izvo zvizvi. Munorumana kutsemurana makanda uko nemazino, muchambana kusambarana, nyaya isina basa isiripo. Nyaya dzevanhu vanodanana hadzipindirwiba. Chinombozosvingisa chinyi kuti uzosvikire pakuti murume wako urudanana nhingi, iwe wako urudanana nani? Chouri kuda kumbokiriyeta mumba yemunhu yena chimbori chinyi, rugare here kana kuti ipesaniso? Tinoswera takatarisa rume amwe kuti murume wanhingi waswera papi, murume wanhingi waswera papi, unode kumudini? Unode kumudini? Regera aite zveupenyu hwake nemhuri yake. Kana riri benzi risiuziva kuti mhuri yangu inochengetwa so, siyana naye, handi wakamuzvara, handione mweya wekufema. Hapana unofanirwa kunyengerera umwe munhu pakuti nhingi wakatakura tengi rangu remweya unofema.
akanditorera tengiro nero ndinofa nenge risina mweya wekufema oronyengerera ndimwari hazvina zvinobatsira izvi tikatarisa maages enyu nenyaya dzemuri kugarirewo matare nyaya dzepwere dzevana vari kuenda kuchikoro vari kutorerana vakomana akadzi akuru ndo dzemuri kugarira mukati medare magarira mukati medare end of the day muri kuputsira nedzimba saka kutozviona kuti patava neshaisano uyu uri kuti ini ndiri chirikadzi kuti handina murume yoshayawo murume tifanani kana kuti uyu richi ndiri pamurume yaona murume ndipasana pezvakati muri kuzviitiri ushamwari hwemumaziso pamwoyo pasina ushamwari wacho ndinoziva vanhu vanoti pakati penyu muri true unoziva kuti ndakakanganisira umwe ngakumbira umwe ruregerero pamberi pedara unoziva kuti ndakakanganisira umwe asi kuti mwese muchizvitimurirai ndataura kuti nyaya haina draw chine draw ibhora unoziva kuti ndakakanganisira umwe pasina kuzi nhingi wakakanganisa nedare ese anhu ari pana parunasozoti aya mai akati aya mai ari rungu ngaandozvibudira pachena ega ngesaka testimony kako kuti ashamwari sori ndakaukanganisira ende mberi hapana mukoma tauraitiso pamusoro wedare inini chandingangokwanisa kutaura ndechekuti sezvo ndakange ndichinzi nemunin'ina enda unosvitsa nyaya ndaikumbirawo kuti iye ataurewo shungu dzake sekutaura kwaaita achiti inini ndakatadzira otaura shungu dzake because inini handisini muridzi wemukadzi uripi munin'ina wacho nezvahapo saka unondirapa rakandoende dare kudende mberi zvedotonge nyaya dzinopera imimi henyu pachezvenyu imimi munin'ina wenyu kana akutuma imimi matoya murimi babasi mwai mwakafanana naye mhinduro zvamuchataura pamberi pedare unozvigamuchira nekuti mwawirirana kuti enda ndimirira ai kwete mama iye ati nini nyaya dzangu ndodzimirira ndega saka wakutumiri ati nyaya dzangu ndodzimirira ndega ati ndinini ndichataura ndega pafoni saka tati imimi wakutumirei inini ndikukuya ndichinzwawo matongerwa zvinongerugara kwakagara arumewa vorugarapo mwatumwa ndokwasope mhosva yacho inini mhosva inini mambo ndingakwanise kuitambira because inini yangu inini yandiyenda nzidaipara ndinoitambira imumwe handiitambiri yamumwe amutambiri handitambiri imuri mumuridzi wemukadzi aiwa handisini muridzi wemukadzi ina handisini muridzi wemukadzi muridzi wemukadzi aripo wakuru wangu kumsha kwemukadzi wenyu kumsha kwemukadzi wemunin'ina wenyu muri chii inini kumsha kwemukadzi wemunin'ina wenyu muri chii ndiri mukwasha asi zvinoenderana kwese iko kwetobhaiko mwatipindura kuti muri mukwasha kumsha kwemudzimai wemunin'ina wenyu ndichireva kuti ipapapo mukaona mukadzi wenyu mudzimai wemunin'ina wenyu atadza kuirana nemunin'ina wenyu vamoyananisirimi pamusoro mambo mauya zvakanaka mambo chinonzi zvoni nditi inini handisi mukwasha chandoti inini handisi mukwasha mudzimai iye akati inini imimi handife ndakatongwa nemi one akandituka zvokuti ndaida kuzvitaura pano padare zvakanzi hazvitaurike pano padare kudzimara ati vakaenda vakanorora akati handidi kukuona muchitsika kumba kwangu vakazoenda kunororana vava vaviri ini ndisiko munin'ina wenyu angachidaro vese nemudzimai saka asi nhasi nomwayomirira nyaya yawo inini ndakangonzi enda unosvitsa nyaya ndozotaura ndega nyaya dzangu regerai nditi hangu pamurika mati muri hanzvadzi awo awo ndisisiwe awo mwaya kuite mukombera benzini ndomutangirirana munhu wakona kwaanenda bao
Hino kazhinji kacho muchinge muri apapo muchinge mwapinze nyaya apapo mese amusiri majaindi pamajaindi enyidare ndo rinopomoza bope ririko papo. Zvemuri kufarwa kunga muchiita mai avo vakafe mberi ba vangarohwi nemurume mahara ba tikada kuzvitarisa zvese havangarohwi nemurume mahara ba kundosvika last time ndandiri panapa kundosvike mumba kwakutobate murume kwakutozviwa pamubhedha murume gwederei kwatotanga kuita noisi pasina shoko raswa akutopenga mai anofanirwa kuendeswa psychiatric unit oteswe brain nekuti brain dzakabva nadzo pamba pane murume wachienda kubasa handizo dzoka wainadzo wadzoka wakupenga dzikisai chimoko ichi mune zvemwataura zvoenda kumisirai wadzoka wakupenga mai avo kana vasingapengi wane chokwadi chavari kuziva chakabva mukati mwenyimo. That's why ndaende kuti ndione kuti muri vanhu vari kushandisa 5 cents ero kuti wakakanganisira umwe ngakumbire ruregerero ndandatokata the story short noti kade kuicheresesa apa munozopsveruka noti nyaya chinotsvaga saka ndamutaura kuti hapengi kundamba nekosvika kuonetsana nemurume. Nyaya 700 yaari kutaura apa wakaipupura last time wakati murume wakazotobudisa 800 nyaya mari yewaiti ndiri kundya nemahuri handiyereri panapa ya800 ndo zvakataura akagara pabonda zvichireva kuti shoko rakakonzeresa kuti warwa nemurume kune kwerakabuda waichitaura kuti murume wangu uri kuite zvakati oenda zvokuita ndezine murume ii muri kunze ouya kupinzai mukati mwenyaya hamusi kuona kuti unenge ari kupenga iri munhu rumwe mwamusipo pezvaitika mwamuripo ere chimirai mwakati ndakatozonasa zvitsvagisisa ka munazongwarira kuzonamirwa nekamukasiri kenyu ba kazhinji kacho munhu chiya apapa pamwe unozobvawo neimwe nyaya unoziziva zvinoitika kuye kudaro chiti uri kuende kunyaya kwazotobva watobereke imwe imimi mbuya munotamba besere namai avo saka pahurukuro dzakanga dzichiitika mai waikuponerai sei musingatauri mese amai avo havana kundifonera mama vakaita sei amai avo vakauya kubasa kwangu kana muchida umbo ndinogona kupai nhamba dzekubasa kwangu dzaamai vacho vakandifonera ini umbowo tingaswera richitore nguva umbowo tinokwanisa kuda ngehwekuti imi mune touch screen mwakawatora here vhidhiyo kana kutora audio vari kutaura nyaya dzavo makarekodha here makarekodha here inini pataitaura pane makamera ndine vhidhiyo yandina muchitaura nyaya dzacho izvozvo ndiri kuda pawakanga wachitaura kuti ndo vakanga vachitaurira imimi muchipindura ndo umbowo watinoda ihwo kandizaisangamira ingori foto aiwa tirude zvibazwi ari bude chimbomira chikova ndokupaise tokupai mukana tiri kuda wachibudisa mazwi awo ndopetinoti tibate pane problem yawo mai avo nokuti either umwe munhu munongotorana mafotos muri kuwirirana matorana mafotos iona haafarwi kuzoshandiswa seumbowo pamberi pedare nokuti takatora tichiwirirana kana kuti umwe munhu anongokukepshai muri kungofamba akukepshai kwakohumisa seumbowo hwedare chetiri kuda isusu we just want to know from the horse's mouth pamusoro imambo dai panga paine zvinoitika kuti masaundi abude dai panga paine zvamunokwanisa kubatira nazvo kuti masaundi ari kutaurwa apa akwanise kubuda umbowo hwacho hwese ugone kubuda pachena dai paine zvamunokwanisa kuita maita kuti masaundi abude umbowo ubude pachena raita fotos dai ngaite izvo endai mogara yanyu pabonde oright ndoda kubvunzai mubvunzo makagara pasi panyaya dzemakaitirana muri vairi imimi mozozwa kuti weorohwa nemurume makafungei pamusoro imambo wangu maitulani pavakauya kuno kumusha vachirohwa nemurume wangu mande yacho vakauya kubasa kwangu vakati tete ndakarohwa nakaini akuramba zvezve zvaakataura zveyati hanzi iwewe wakazvitaurire chii wakanowaudzire chii vanhu akuda kuti mombe dzangu dzitese dzitorwe akandifugurira hembe yake ane vanga zvipana ranga rakatika
izvozvi zvimambo kana muchiti ndiri kunyepa zvandikutaura torai mukadzi aendedai kutoileti anotarisa anga aine vanga ranga riri panapa ndakatekwa nechitina panapa akatouya achitondiratidza achiti kaina akuzviramba tete manje ndinoenda kupi ndina ndina kwekuenda nevana tasemuone vana vakura iye akuramba nyaya yakaita se yaakataura akatouya achindiratidza mavanga tendai kumbira hangu inini before Changamire wasati wapawo judgment yawo ndaikumbira kuti pane zvese zvemakaitirana inini munofanirwa kuti musimuke mobata mai avo ruoko nokuti ndokumbira kuti ndiregerero pane zvendakaita mogara pasi iwo simuka uya kwamuri ngokuti ndiregerero pane zvendakaitirana mogara pasi Changamire pajudgment yawo unogara zvakanaka inyaya yemakuvu kana makasununguka sununguka kwenyu handisi kumanikidza kana kunyengerera kuti kana makasununguka chero pahwiri hwenyu hada kutanga kusumuka kuenda kuno umwe okwazisa umwe uya udzoka kugara pasi umwe osumuka uyawo kuno umwe udzoka kugara pasi Changamire opedzisa Zvakusiyachizvinzwa ndavandireeomanozvese zvavari kuti inini ndakavapomera zvavandireeiro ndikasangana murwa kuti tinongomhoresana kwete kupamudzana amaipulani chandinoda ndechekuti mutaure chokwadi pamberi pamwari zvakaitika mwari akuregerera inini kukuregerera izvi ndemataura chokwadi zvatinoita ndezvekudai kazhinji kacho pane vanhu vanogarisana pane ukama kana ushamwari kana manext door kana vagarisani kunyange munyika zvinoda rugariro rwakanaka nokusima modzi yerunyararo murasondizwisisawo regereranai sekuregererawo kwamunoitirwawo nevamunotadzira makanganisirana zvemakutobva panapa zvemakaitirana zvese izvo zvakatoitika dare rikakuyananisai endai munogarisana zvakanaka mukati mweupenyu hwenyu marasa kunizwisisawo rasikati zvinokuzwa right chisimukai musaineka yapera yamusaine kana masatiredze vamwe vapinde nguva dziri kufamba vedu kutobva papa itobatanai maokuenda ofana kusiya manje asi samoni kana ratitizvara vavaoyanaro ndikapatika vamushamupisa here ngoma ari kupisiba